I'm sorry, honorable ministers. I'm sorry, Secretary Mbe, colleagues, I'm sorry, Mese. Ndakamira airports company of Zimbabwe. Zvataurwa na PS issue ndizvo zvokuti panapa ndo pakaidentifyiwa seland yekuti pange pachizovakwa airport. Chatakaronga isi gore rino iri ndechekuti titange kuita feasibility study yekuti tione kuti zvakamira sei, chii chinodiwa kuti tinge tichizouya kuhurumende kuti tikumbire rubatsiro rwacho kuti tichienderana nekuvaka airport yedu. Saka tinotarisa kuti panozoperawo gore rino iri tichaita tosubmita feasibility study yedu nemarequirements achona, even preliminary design that tichifunga isu as the design brief yacho tinetaunza kuministry office PS. Asi isusu kwa wedu sekutwara kwashaita isusu commercial services kutangira pa 3.5 to 4 kilometers depending nekuti mawind patterns edu kwakapira sei. Chatakanyanya kufarira paposition inei inyaya yema-approaches edu. Takatarisa uku distance nemakomo is well over 10 kilometers ane height yekuti even kana ndege kana yakuuya haina machallenges. Uyezve nyangwe tikatarisa uku makomo acho atori kure zvekare. Saka this is an ideal position for this province. Tichitarisa kumwe kwese kwatakatenderera. Development ye-airports inobatanidza ma-stakeholders ese kuti tese tisenze pamwe chete. Saka in terms of road network, in terms of design tinoconsider zvagara zviripo tozochiintroduce zvinoita kuti yedu ive efficient. Ndofunga kune vatabva nawo town, everyone is still wondering kuti ambori makilometers mangani kusvika panapa. It's only 26 kilometers, but tiri kusenzesa existing road network. Saka kana tichinge tagara pasi takuchivandudza design yedu, I think the furthest from the city is Victoria Falls, which is about 22 years. So we are still within the range a city airport. Saka kuno kuManicaland, I think, as you know, tagara tine a problem nenyaya yekushayikwa kwe-airport, air travel. It affects nyaya dzakawanda, kufamba kwevanhu, tourism industry, the mining sector, the agricultural sector. Saka mfaro wangu as the deputy minister, but also as an MP from Manicaland, kuti such development iri kuya kuno, and the process yacho ikaitwa in such a way kuti all stakeholders are involved. Changamire varipo, MP varipo, and poshayikwa too much vano affected without being found my alternatives. And I think MP wedu ndo Minister of State, so that's also an advantage for us. Kuti kana paine vaaffectwa vakatsvagirwa alternative land, then for the better. But I think this project ichasimudzira province yedu zvakanyanya, and it's very good development. So I would like to applaud Airports Company of Zimbabwe. I think it's one of the things chandakatanga kutaura when I was made deputy minister. But without being biased, but please look at Manicaland. So I'm happy to say, Honorable Minister, we are here today. Thank you, please.
chekutanga tokumbira regero nekuti angosiko ndoparada kupinda airport muripo musati matitendera kuti ndoyo ndopo youya here asi ndazonzwa makutaura zvichirakidza kuti muri kutitendera kuti tinge tiri panzvimbo yenu inova nzvimbo yakatikoshera sebandiko reMinistry of Transport. Chandoda kutenda mambo zvikuru ndinoremekedza uvapo hwenyu, ndoremekedza leadership iri pano. Ndichitanga zvakare kuna Minister of State vanova ndo-MP vaitirwa rombo rakanaka rekuti panzvimbo voita MP voita Minister of State vounza airport anofunga 2028 vanenge vachida kupinda vanenge vaine basa rakaoma. Ndoda kutenda zvakare Deputy Minister vedu ndowanzotaura ndakati kana taakumusangano ndo chef nekuti politburo member isusu kuno kunana minister tiri kuprovince avari kupolitburo saka ndo chef vedu toti pamusoro chef. Ndotenda zvakare PS vari pano maPS edu vari vaviri kutransport nevekuno kuManicaland neleadership yose yamafamba nayo. Zvinyanyisa ndotenda vari kutungamira vemusangano wedu weZANU-PF. Ndafara ndaona ana mai vakomana nevasikana ndoti pamusoro iyi makansilas muripo pakati pedu ndotenda zvikuru. Chinofadza mambo ndechekuti dzimwe dzenguva taiona kumashure zvinhu zvichingotaurwa asi mukada kuona utungamiri hwababa vaMnangagwa vanova ndo president wedu vari kutaura vachibva vaita. Zvinonakira kuti tinge tine airport ndezvekuti tinoona kukura kweikonomi yedu kweupfumi hwedu hwenyika hunoenda pamusoro nekuti tinoita kwanisa kutakura zvimwe nemugwagwa zvimwe nemunjanji zvimwe nemuchadenga. Manzwa zvichitaurwa kuti kana zvirimwa angava maminerals anenge akufamba zvakanaka pamwe achitakurwa pane ine nzvimbo. Achandoda kutenda ndechekuti chivakwa hachingouya pasina kutenderana nevagari venzvimbo. Chandatanga kubvunza zvakare ndechekuti pane vanhu vakawanda, pane misha yakawanda here inopoteredza nzvimbo yatiri kuda. Ndikanzwa kuti havana, nofunga tatomboona diagram tichiri kutauni kuna minister tikafara zvikuru kuti hapana vanhu vakawanda nekuti panonaka chimwe chinhu dzimwe dzenguva chinovhiringa chimwe chikamu. Sinoziva patsika dzedu tinogwa tine makowa emadzibaba edu madzitateguru edu wonzi takutakura nawo here zvichazodii zvinonge zvakawanda zviripo. Asi toda kutenda kuti mubvunzo iwo unopinduka zvakare nekuti kana tiri muprovince ziso rapresident ndo minister. Vanoona nezveminda zvakare kuti vanhu vagariswa zvakanaka muprovince ndo minister vachipira kune mutungamiri wedu anoteerera baba vaMnangagwa. Saka ndinotenda kuti iko zvino kuungana kwataita chiratidzo chekuti hatisi kungotaura kare taingoti ndepapi asi nhasi tazomira panzvimbo shumba. Ndotenda tamira mumusha menyu tatsika ivhu renyu tava kuchiuya kuti zvamanzwa kana taakudzokera tonohwerengedza kuti zvingange zvichishanda panzvimbo iyi ndezvipi, achange achivandudza nzvimbo iyi ndeupi. Saka totenda kuti nhasi tauya kuti tizadzikise chirevo ichocho uyezve tozadzikisa zvakare muono wapresident wedu kuti nyika yedu inovakwa nevene vayo. Zvichireva izvo kuti kana tauya kudaro vakomana nevasikana vachawana mabasa, nzvimbo ichavandudzwa nekuti mune makuona kana mugwagwa yatauya nayo inoita kunge iri kuenda kumadhibha imwe yacho inenge yakuvandudzwa nekuti takutarisa kuti dzakuenda kuairport. Saka pachava nekuvandudzwa kwenzvimbo angava mafambiro chaiyo kusvika panzvimbo ino. Nemisha matinogara mune makuvandudzika nekuti tinoita kugara pachivakwa chatinoita vandudza. Ndoda kutenda zvikuru hurumende yedu inotungamirwa nababa Mnangagwa, baba vanogona, baba vane vision nemuono wekuti nyika ino yakufana kuenda to another level. Nyaya yeairport yakatanga sekutamba ichiita seguwa kuti kuGrand River akuchaiti, saka panofana kuendwa kumwe. Ndakanamata ndikakuenda kumasowe zvikabuda zvakadai kuti taapano nhasi. Saka ndichitenda baba Mnangagwa ndinotenda mutumwa wavo minister mona vatinavo. He is very hard working this man. Nhasi tamuka tiri kuMozambique tichiita zvekubhodha uko, tikaenda kuMozambique tikadzoka honai tiri pano, nezuro tatiri kuHarare tichingoita basa. Saka nyaya yeairport inoyi it's going to change Manicaland.
muno muManicaland chinhu chikuru itourism kana ndichida kuzviona ini. It takes 30 minutes kuti munhu angobva kuHarare achiuya panapa, right? Zvazvinoreva ndezvekuti matourists aya anga achitoda kuenda kana kuVic Falls chaiko vachiti kune ndege, kuno hakuna, zvese zvaakutarisa kuno. Tine nzvimbo dzedu dzakawanda dzatakuchida kuti dzichivandudzwa zvakanyanya pamusaka pekuti kuendako kunova nyore. Tourism kwatiri is kuuya kwevanhu. Kuuya kwevanhu means either road or air link yekuti vanokwanisa kusvikapo. Ungachizive chinhu pachiri chinganake se, but kana usina access to it zvinoreva kuti haugoni kuendako, unongoita kuverenga mubhuku. It's going to be a thing of the past. So muno muMutasa South ndiyo constituency yandiri MP, ndinonzwawo manyukunyuku kuti tichange tine airport iyi muno. Zvandiri kutarisira ini chinangwa changu chekuti taundi ribve uku riswedere kuairport. Airport haiziyo ichaenda kutaundi, taundi ndo richauya kuno. Maonero angu ini land iriko, vanhu ndevedu, vanhu ndevenyika yeZimbabwe inotungamirwa nababa Mnangagwa, baba vasingarasi vanhu vavo, vanoita zvido zvevanhu. Tiri kupromisa kuti vese vachaafektwa nekuvakwa kweairport vachapuwa pamwe pekuinda. Ini ndiri kuti pakanaka kudarika pavari, nekuti vanenge vagona kusuduruka zvakanaka uchiitira kuti nyika yako ienderere mberi. Saka ndiri kuona nearea yatiri kuona panapa nezvazvitori kuti aiwa, the sky is the limit. Manicaland will never be the same again. Something chandandofunga kuti mupenyu wangu chinofanira kuitika asi chaitika. I was a disappointed man pandaikura, pandainzwa kuti the reason why Mutare iri kwairi isiri panapa was because railway line yakatadza kusvika panapa. Saka the site of the time is to be changed. Saka now that zvererwe zvaramba ndakuya nemudenga izvozvo zvadini zvabudirira. And I'm happy kuti inini I think I'm going to be the first chief in Zimbabwe ane airport. Yakadaro ndanga ndine zvinhu zvandakatarisa which is a vision yedistrict. Kuti district yedu kuda kuti tiite sei kuti tibudirire. Mutasa district is endowed nezvinhu zvakawanda zvinochinja upenyu hwechivanhu. I've got Honde Valley ine avocados, ine bananas, ine madumbe, ine cassava. All these things vandokutaura zvinogadzirwa for export quality. Asi wanga wasina kokuzviisa kuti zvikwanise kutakura. And now that airport yawe, it means kuti it's a blessing kune vanhu vekupi weHonde Valley. And kuya kweairport kwakutora futi chimwe chinhu zvakunochinja price yebanana. People from Harare wanga vari kuuya vachitora banana rangu muMutasa cheaply because vanonga vasina kukurisa. Izvozvi I know banana is going to cost $3 or $4 each. Saka vanhu izvozvi zvichachinja upenyu hwavanhu vekupi wekwaMutasa. Tikatarisa futi tikumusoro part of Nyanga tine maplums, tine mapears, zvakawanda zviri muMutasa tinazvo zviri meant for export asi zvaitadzikana asi izvozvi zvichaitika. And I know inini from the development airport painowa pachada mawarehouse, pachada mapacking bay, pachada mataxi, pachada mabhazi. And ndabva ndatoona mupfungwa mangu chihotera chihombe chawakwa paOsborne Dam. Because Osborne Dam yanga yagara for a long time pasina chiri kudema asi chiine potential yekuti tiite mari kuno kwaMutasa. And that's a dream